TV. Mira ndikupe report. Hazvina kumira mushe vana vevhu. Muri Zimbabwe nzwenyere panapa president basa Mnangagwa vazoenda kune event yanga yati kunze kuri kuorganizewa iri kuitwa nezvatagwirei neteam rake. So inini penangotasa nyaya iyi ndiri kuona kunge this men are kubetraya. Tingati mfana wake, mnin'ina wake, mumwe wake, a fellow comrade, I don't know. Cause isusu, to be very honest with you guys, Mnangagwa vanga vatotizawo munyika yeZimbabwe vanga I think vakatoita chiborder jumper. Yes, that one I have a proof. Vakaita chiborder jumper, but I think vanga kutotsvaka kana basa rekudrive magonyeti vatori out there. Zvekuti zvekungoti izvonzi mhanya neupenyu hwako. Right, at first ini nyaya yacho yakaitika ndakamuzoti vakadepotwa vakazodzoswa muZimbabwe naMugabe, ndobva vazobudiswa muZimbabwe macho naMugabe vachimhanya, ndobva vazodzoswa naChiwenga. Saka kuti munhu anongodzoswa. Saka pavakadzoswa naMugabe ndobva vazomubitirewo Mugabewo zvelevel ravo, ndobva vabudisa Chiwenga. Now vabva vabudiswa naMugabe wacho anditi bva vazodzoswa naChiwenga. Ndakuona kunge zvelevel ravo vari kutanga vakubitira Chiwenga. Sorry izvonyi kana chienda kanganisa kutaura, but ini ndo maonera ndinge ndatoita nyaya because inini ndiri one munhu 1 gig handivhunduka ndichikeka ndichingotara nyaya yangoti iwe ninge wadai apa wabhaiza kana uchinge wagona unozondiprova unogona kundifonera undiudza kuti kule ndatadza. I think ipai president Mnangagwa namba dzangu vandifonere vandiudze kana ndichinge ndatese ndakanganisa kutaura nezvavo pamusoro pawo. So panapa nhasi nike mangwana mufana wangu weziguma aritotaura kuti today His Excellency President Emmerson Mnangagwa will officially launch the National Productivity Booster Kit scheme at a one-land tenure title deeds program at Craigwa farm in Mazowe, Mashonaland Central. Vanhikirikina bva vatopinda yatoitika program iyi and ndine confirmation inoratidza kuti yatika. Sakunda Holding CEO and lead tenure implementation committee chairman central committee member Dr. Kudata Gurei is attending the officially launched the National Productivity Booster Kit scheme and a one-land tenure title deeds program in Mazowe, Mash Central, presided by President ED. Ameno kana ndine zvimwe zvandofana kutaura futa. Situtungoti vaMnangagwa apa, vatagwirei apa, same WhatsApp group, vatotamba vese, vari kusapotana maevent. Ina ndakaona chiko ndakana vachiwenga ari kuchecha, ndaona vaMnangagwa vachivanosapotwa kuti vashembwa vaenda kuchecha, but it's a topic for another day. Ndapedza kuona vaMnangagwa vachisapota muchato wavachiwenga. Ipapo ndogona kupupura handiti zvakaitika, but zvemamwe maprograms aya kuti vanhu vachitamba vese ava I doubt. So this is the current situation muri Zimbabwe. Ndozvo zviri kuitika. I mean munoona sei betrayal here kana kuti cause Tagwire ndiye akusapotwa and it's now everywhere kuti dance Tagwire ndiye adosiwo tapinda opinda Tagwire kana kuti otongoitawo zveupenyu hwake. Alright, inini ndinonzi Kuliend wacho ndiudze mucomment section kana muchinge mune zvamuri kufunga panyaya dzacho idzodzidzi. Tisati taura zvimwe zvakawanda, tisati tavhura hombe, tisati taitirana violence. But before I do that muri Zimbabwe tisati taita zvakawanda. Kana uchingori muSouth Africa unoregister company yako vovhurwa FNB business account usina work permit kana start permit, zvinizvo zviri easy. Pane mufeso wangu anonzi Owen Education Research, the biggest company inogona kuvhurira FNB business account yokuregister company usina work permit kana start permit. Passport yako iyoyo, green book yaunayo yacho iyoyo wakapinda nayo mujoza munomu inokwanisa kuregistera company yokuvhurira FNB business account usina work permit kana start permit. Batai Owen faster mugare maita se maregisterwa maitirwa madhiri. Ina handisuda zvekurekomenda munhu ndisingazive, ndongoziva Owen because ndiye anoita asati akambovhara munhu kubva achizvarwa, anobva angokuvhurira zvinhu zvauri kuda obva atokuregistera company yacho zvauri kuda. Ini ndokwanisa kumira naye mukatomuti azodai so ndogona kuudza kuti uyu mufesi uyu ari reliable akatendeseka. But kana muchinge mune venyuwo handisi kuziva, but for now chimbobatai Owen kana muchida kutirwa zvinhu izvozvo. He is reliable and affordable. Price dzake handikuudzei ko dzakachipa, handikwanisa kuti ndikuudze zvekuti mungazoti saka tazodai chigare mabata Owen. Inini ndindamurekomenda okona hazvisi easy kuti urekomend kunaona muTV ungezuzo handogara ndiri paTV penyu every day. Ndizoya panapa ndikunyeberei kuti Owen anopedza ndenda kutopenga. Saka batai Owen akuitirei. For now regedzai ndingogara ndangunzwisai rimwe zicomrade riri kupopota kani baba wangu woye comrade wapopota iye
mazimbabwe tererai munzwe nyaya yacho yaari kutaura muzondudzawo zvamuri kufungawo in the comment section kana muchinge mune something to say. Kuna vamwe nemaaudios avanenge vada kutondisenderawo vachipopotawo kudarika comperedwe. Ndibate nhamba dzangu dzepakulend dzinongowanika dzepakulend tv anytime. Nguva yatiri takasarudza tese kuti tifambe nerevolution. Haisi nguva iri nyore. Dai takasarudza kumirira election 2028. Tingadai tiri kunakirwa chaizvo. Tichitaura chirungu. Tichitaura maparty policies and ideologies. Nematoni ese atingada ari appealing kuruzhinji rweZimbabwe. Maswera sei mhuri yeZimbabwe? Lichona njani imhuri yeZimbabwe? Good evening Zimbabwe. Iyi nzira yatakasarudza yerevolution inoda kushinga nekuti revolution inokonzerwa nematambudziko ari genuine. At least dai tiri panguva election makore mashanu kana achinga asvika, whether tine matambudziko kana kuti hatina, election inongouya. Revolution hachisi chinhu chinowanikwa munyika nguva dzese. Revolution ipfungwa yatinofurirana, yatinotsigirana kana taona tabvumirana kuti semasi tatambudzwa nevashoma vari kutungamirira uye tiri tega, hapasisina utungamiriri huri kumirira vanhu, huri kuita zvido zvevanhu munyika. Pano takatakura vana vari kuda kudya nhasi asi chikafu pasina. Pano takatakura vana vari kuda kurapwa nhasi asi mishonga muzvipatara musina. Pano takatakura vana vari kuda mabasa nhasi asi industry yakavhara, ichivhara each and every day. Pano takatakura vana vari kuda school fees nhasi asi mari yeschool fees yacho nemikana yekuitsvaga isipo. Saka takatakura reality. Takatakura vanhu vari papoint of decision, whether iri between life and death. Ndo vanhu vatakatakura pano. Takatakura vanhu wekuti even kana vaine mukana yekuti vari kumboenda kumabasa kana kuti vari kuita zvavari kuita, asi future yekwatiri kuenda senyika havasi kuiona. Ndo vanhu vatakatakura pano. Wari kuSouth Africa takanzwa vari kuchema nenyaya yedhudhula. Vari kudzingwa mabasa, vari kudzingwa muzvipatara, asi hurumende yeZimbabwe inenge ichizviona yakatarisa, haina zvainenge ichitaura. Embassy irimo mukati mezviri kuitika zvinhu, havana zvavanenge vachitaura. Takawanawo phone call kubva kune wekuYouTube pamazuva mashoma apfuura. Wakati Comrade Sarwaka, muri kuionawo sei nyaya yedhudhula? Vana vedu vatambudzwa, vamwe vakutorerwa even mapassport ekufambisa avanenge vainawo. Tikati aiwa, tiri kuzviona semaonera muri kuita ndo maonera atiri kuitawo. Saka zvese zviri kuitika izvi hatina kuvhara maziso, tiri kuzviona, hatisi kuignora vamuna veZimbabwe vatiri kufamba nawo, vari kutsigirana nesu parevolution ino. Kutanga, we need to organize. Ndo saka takati we need to be identified. Ndo saka makanzwa takuti isisu taakuzikanwa under Zimbabwe Economic Revolution. Vamwe vakati ayowe haisisiri revolution, vamwe vakati vati kunzwisisa kwatiri kuita basa ratakatakura kunosiyana. Nematambudziko atakatarisana nawo anosiyana. Nefollowing yatiinayo inosiyana. Saka
tasvika panguva yekuti takasarudza kuti hatisi kuda kutungamira vana into the darkness. Vana ngaive vakachengetedzwa. Since tave organized, tinokwanisa even kunyora matsamba kuvatungamiriri vemuSouth Africa vari kuopposition, vari kuruling, tichikumbirana navo nekutsanangurirana navo mamiriro akaita situation yevana vari munyika medu. Zvainetsa kuti tizviite izvozvo tiri ma-individuals vari kusupporta revolution but tisiri identified, tisiri organized. Tinenge tiine mukana wekuti kana tiri organized we can plead nevatungamiriri wema-political parties, ma-social groups emuSouth Africa. We explain our story, wonzwisisa wotiudza story yavo, then we try to help our people both from Zimbabwe and those from South Africa. Anyway, regai tiise kachirungu ipapo kuti maybe zvinzwisisike. We are pleading with leadership in South Africa to engage with their citizens who are mobilizing under Dudula, to be patient with our Zimbabwean citizens. We understand the building social pressures caused by misrule by the Zimbabwean government. We are not seated. We are organizing towards a big fight for our future under the revolution banner. Kune vari kutambudzwa nemabasa ezvigananda, tisashore zviri kuitwa. Tiri kuona nhasi kwanga kuine mabhazi vapostori. Tisashore vapostori vari kushandiswa ne-captured leadership inovatungamirira. Asi vamwe vacho leadership yavo is not even captured. Asi vakutya kuramba zvipo zvinenge zvichibva kuna zvibvayo nenhau yekuti zviri kuuya in the name of supporting a political party, supporting a political leader. Saka mukaramba munopedzisira maakunzi sei muri kuramba. Asi panyaya yematambudziko hativasiyi. Vapostori constitutes the majority of the suffering masses of Zimbabwe. Reason being, they are not empowered but used by disrespectful politicians. Saka vapostori vamuri kuona vese ava vanotodawo help and love from the mass of Zimbabwe. Vakurudzirei, vaendese vana kuzvikoro, vakurudzirei, vaitise vana maskills eupenyu, macourses kuzvimacolleges vocational, kumauniversities nemapolytechnic. Vakurudzirei kuti kunoendwa kunhu ikoko kunoita kuti ramangwana rireruke revana. Ndizvo zvinhu zvinoda kukurudzirwa vapostori izvozvo. That's the empowerment yatingaita kuvapostori vedu vemuZimbabwe. Saka ngatisavashoropodze kana moona vachiita sekunga vari kushandiswa nevanhu vari kutitambudza mune zvematongerwo enyika. Hadzisi pfungwa dzavo, hawana kuwirirana navo nazvo izvozvo. Isu tine vamwe vapostori vatinowirirana navo vanoita mabasa avo, vamwe vari kuconstruction, vamwe vari even kuengineering chaidzo, vari civilized, vari kufamba nethis revolution yatiri kufamba nayo. So ndosaka tichiti aiwa, musatsamwire vapostori, hawana mhosva, pane vari kutora advantage yekuda kuvashandisa. Zviri kuitika munyika hapana asiri kuzviona kuti kana kangoma kakuririsa kanenge kaakuda kuparika. Povo iri kuzviona, masoja ari kuzviona, mapurisa ari kuzviona, mawar veterans ari kuzviona. Saka tinoramba tichiti pamberi nethis revolution, trust your leadership and trust the processes. Panguva yatiri yeorganizing and engagement, inguva inorema kuleadership. Asi chatinoda rutsigiro rwenyu panyaya dzerevolution idzi. Ndo zvinotipa simba. Iro rutsigiro rwatinoramba tichiwana from the mass of Zimbabwe is what gives us power.
tinotsigirwa nevana vechikoro pano, both from both primary and secondary school. Unoona even vana vegrade 1 tinoona vakumbira vabereki vavo, vakumbira baba vavo foni, vakumbira mai foni, vakumbira gogo foni, voisa audio. Toda kuisa audio kuna comrade, tisimbise revolution. Wese vamunoona mawar veterans aya, vamwe vakaenda kuhondo vari tender age, vamwe vaisumuka 14-15 years. Wana General Chiwenga vanokudza kuti before 18 they were already commanders of the war. Saka tinoremekedza rutsigiro rwatinowana kubva kune vana vechikoro ivavo. Tinoremekedza rutsigiro rwatinowana kubva kune wese vari kuita izvozvo, vari kutsigira revolution. Watisinganyanyi kuona hedu ndewe kuma universities, but we understand avo vanenge vachifarira zvavo maybe kuteera vanotaura chirungu chakajeka. Neso we are trying to recruit vanogonawo chirungu kuti maybe zvimwe message yedu ingasvikawo kune vari kuma universities kuti wakomana ngatibatiranei pamwe panyaya ye-this revolution. Pari zvino hatina kunyanya kuvaona ivavo, but tinoziva hedu kuti language yavanoda hatisati takukwanisa kuitaura. Vana sekuru, vana gogo vari pano, vabereki vari pano. Saka we understand the level of the support we have. Saka mukaona tisiri kugara pasi tichiorganize, tichituma vatiri kutuma vatungamiriri to engage and to organize, inhau yekuti we understand rutsigiro rwachiri kupiwa nemasi yeZimbabwe. Saka pese pamunomboona takanyarara, hatina kuzorora, tiri kuita basa. We are organizing to save the people. We need friends to help us. And to achieve this, unofanirwa kunga wakarongeka. Takawedzera maadmin pano, vamwe vanogona chirungu chaizvo vanenge vachinyora. Mukaona chimwe chirungu chine chinyorwa pano, it's because of the good work yemamwe maadmins atakawedzera pano. So panyaya dzecommunications we are covered. Tine communications and secretariat team iri kufambisa basa rerevolution behind the scenes. Saka zvese zviri kuitwa izvi is to reinforce the revolution. Zvinoda futi nguva, zvinoda a fighting spirit, zvinoda mari. Saka zvese izvi tinenge tichibatsirana nawo kuti zvinhu zvifambe. Saka pamwe pamunoona tisina kuya pano, tiri tichitrya to help vanhu vatiri kutuma basa kuti vakugadzirirei ramangwana rerevolution rakanaka. We need to fight, we need to be safe, we need to be well protected as the people of Zimbabwe. So revolution iyi ndiyo ichatisunungura tese. So allow us to organize kuitira kuti zvinhu zvedu zvifambe uye zvive ne enough security, authenticity, both from Zimbabwe and abroad. Hatina zvakawanda zvatichada kuramba tichiyeuchidzana, asi ticharamba tichiuya pano tichipanana ma-updates. As update hombe yandoda kukuudzai ndeyekuti we are organizing, we are not resting. The command is doing its job. Saka tinoda kutenda nekuramba takasimbisa ground force. Fambai kumberi nebasa, manhanga, matete, pamberi nerevolution, pamberi neunit of purpose, pamberi ne10 out of 10 program to all provinces dziri muZimbabwe. Very soon, kana tapedza kuorganize, we are going down to the ground. Saka hatisi kudzoka kumashure, hatisi kuita zvekutamba. We are planning, we are working day and night. Zvinhu zvedu zviri kufamba zvakanaka. Saka regai ndikusiyei ndichiti receive the revolutionary blessings in the name